Greetings my traders, muri sei. So on this video tudangoriwa faster tuateta se tuvatapedza kaleseni kakari very simple. Someone mu WhatsApp channel wabvunza akati ndozviziva sei kuti trend raita se rakuchinja direction. Let's say tripa uptrend, anzi ndozviona sei kuti ndakuya downtrend kana kuti ndiri downtrend ndozviona sei kuti ndakuya uptrend. So apa tudangoshandisa this textbook setup kuti tione kuti tinoziva sei kuti market yakuita sei yakuchinja direction. As you can see kuti tine structure apa anditika ku left kwedu kunoko kune ibuy anditika nekuti market iri kumove ichienda chi mudenga, then ku right kunoko isell nekuti market iri kumove ichiita sei ichienda pasi anditika right. Saka zvinoitika ndizvonoda so market paino reverse. Ndichangobata zvishoma paningirikini in terms of trend anditika nekuti beginners guide notoda kuti vanhu vasarohwe neconfusion, then pamunenge makunzwisisa manika knowledge anditi tozotanga kuwedzera chi imwe knowledge nekuti zvinhu zvakawanda zvinocontribute kuti trend ritese ridzike. But apa tichangotasa chi pamacharts pedu panapa anditika right. Market kufamba kwari kuita muona iri kuita yakanzi BOS zvikumira kuti break of structure anditi. Saka ta break chi structure pa high panapa anditika tata break imwe structure pa high panapa, tata break imwe structure pa high panapa. Saka tine imwe high ish anditika structure yedu yatadza kuno break panapa anditi. Payatadza kuno break muri pane ichi chiningirikeni ichi chizita ichi chakaiswa ichi anditi chakanzi chirutange chakati choko anditi zvinoreva kuti change of character anditi. Character yipi? Our character was going up tachienda mudenga anditi. Saka character yachinja. Saka character kana yachinja which means kuti chinhu chakuchinja direction anditika right. Zvinoitika ndizvonodai character inochinja kana tapwanya low ish yepapi yepa uptrend rinori anditika, then tobva tanogadzira low ish anditi move iri downtrend ratanga iri anditika. Then makada kunotisa manje pa textbook setup ratokushandisa rinori anditi tine ma levels aya pa break wa structure makada notisa market iri kudzoka chi pa area ipapo pa break wa structure makada notisa market iri kudzoka pa area ipapo pari kushanda se support and resistance anditi. Kana musati muona video ratikaita support and resistance moita sei muriona anditika munzwisisa kuti support and resistance inoshanda sei taka explain ipapo. Saka panapa pa level pazoitwa ningirikini change of character market pa yanga ifanira kudzoka muzoni medu but yabva yabreaka anditika. Market pa yabreaka ndobva inogadzira low yedu ndo yatambotaura kuti inonotigadzirira chi low yedu yagadzirwa papiko apa anditika right. Zvapagadzirwa low which means kuti takunogadzira chi takati pane pakuya inonzi higher low anditi. Higher low yedu ndeipi? Ndeishi anditika. Higher low ishi inoitikira pane ma places ainoitikira akafana nema Fibonacci retracements tichama explain iwayo kumberi, ma order blocks tichama explain kumberi anditika. But in this case tichashandisa scenario ishi yekuti akadzoka muzoni iri anditika. Zoni rinenge rine chi ranga rine previous ningirikini high yedu ye uptrend kwanditi. Saka high yedu ishi sezvo tika explain ku video rechi support and resistance anditi takati ma high ano acta sechi sema resistance but yakabreakwa yaku acta sechi se support anditi munzwisisa concept iripo. I hope mama bata mates anditi same skill futi ndoro kunoitika chi pa downtrend pedu panapa anditi tinenge tichifoma chi lower low higher low lower low higher low lower low higher low anditi tichibreaka i structure tichienda pasi anditika tunobreaka chi low ish anditi todzoka to breaka futi chi low ish anditika. Saka ma lows atienda breaka anditi anobva tanga acta sechi taka breaka. Let's say kuti ta breaka this low anditi tai breaka apa market ichadzoka panapa low ish yakuno acta sechi se resistance anditika ya breakwa apa ya break futi structure apa ya break structure anditi. Then kunoku anditika yabva ya breaka chi high yedu panapa ndopatoitika chi
change of character, which means takuenda chi mu uptrend. Saka market yedu expect kuti idzoke chi kunoku kuconfirma nditika kuti zvishuwa takupinda muchi mu uptrend. Tinofanira kuzonoita inonzi chi higher low redu market ichanodzoka up yobva yatanga tasi kuenda ane moment, but ikabreak ikarowera kuzasi, which means tichiri mu downtrend. I hope mapabatisire papo, ngatisangane pachi pa next lesson tifambise nyaya dzachona.